War veteran leader, former intelligence officer, and member of parliament Blessed Bomsho Geza, who is leading the push to remove Zimbabwe's corrupt dictator Emmerson Mnangagwa, is called for a 2-day shutdown of the country on the 22nd and the 23rd of April. Sanapinda mashoko anobuda nyuko panapa atiri kuona kuti Bomsho Geza odzoka zvekare achikola up for the removal yemutungamiri wenyika achiti aiwa panapa we want to shut down the country again kuti zano inyatso kunyara izive kuti vanhu haichavadi not for subscribe or like or on the bell icon timuna paindi achingona mudanyira achiti Geza listed a litany of reasons why Mnangagwa should go, including corruption, the illicit hospitals, and the general suffering Zimbabweans are subjected to under corrupt dictator. Geza led a shutdown of Zimbabwe on 31 March 2025, which forced Mnangagwa to abandon his attempt to extend his term of office from 2028 to 2030. Geza, a member of the ZANU-PF Central Committee, until his recent expulsion by Mnangagwa, said Zimbabweans must unite and use all methods available, including shutdowns, to put pressure on the aging dictator to go. Ndomashikabuda panapa chikona Geza. Panapa Geza, his introduction amuda chiti. Panapa we are confident kuti zvatiri kuita izvi zvichauya zvinyatso kukonzeresa nekuisa pressure on Mnangagwa just because. So 31 March, panapa takaita shutdown nezvima minor protest. Panapa zvakaonekwa kunzi some of the individuals around 102, 103 they've been arrested. But Geza ari kuti taita those protests chokwadi chakabuda pachina zvakaita kuti ZANU-PF istope ipi mantra yekuti aiwa vision 2030 panapa muchamboinzwa vanhu vachamboinzwi even mascarfs. Panapa we've seen kuti kuindependence vaitova vanhu vaitova accountable vakanga vane mascarfs aya anozopfekwa nemutungamiri wenyika, and those people were pushing for 2030 except vana few people vaita sana Daniel Garo vari kunzi naBomsho Geza aiwa they are a result of mental illness just because vanotora mapills aiwa enjere. Mashoko ataugwa naBomsho Geza aiwa in his recent video rakaita our last night. Mashoko ariuya panapa achitaurwa naBomsho Geza achikola up kuti aiwa wake up Zimbabwe, it is now the time yekuti muchiuya ichi mufightere your own liberation and your own identity. Achikola up for the protest. Mbutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro this massive shutdown that kuona kuti is more like an extended holiday. Tichibuda muEaster zvedu taanopinda mune another shutdown. Tutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.